Right, samdai. Musagobata ino zvirosunungukai muno pamberi pamambo apambotyisi ba. Uye munomu kana makukudza munokudza mambo chete. Nematokudza tese kana makutaura motaura kuti dai dzisi kuti tese tidino tinzwe munomwe asinganyatsodzwa rose rwandinoziva. Right. Makunike Violet ndiwe Kayemba Kurai ndiwe Kayemba Ashford ndiwe tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekundipuma chihure nekunditukurira zvinoda kuripwa nemombe mbiri ane mari yedare nyombo dzako zvinodaira zvaitwa. Yekutanga nditauredzese yekutanga mukadzi waKayemba akauya kumba mukadzi wani wafudhi akakumbira foni kumbira murume wake achikumbira murume wake ndikamupa pakuzoti wandidzosere panga pakutinetsei. Kechi2 ichazotsanangurwa kechipiri pakaita imbwa yakafa. Imbwa yafa kura iyei noumwe munext door wangu vanga vakamirapo imbwa iripo. Wakadaidza wakatuma munhu mukomana anga ndibongo yaticherere chiimbwa imbwa yani aitomboizivi payakataurwa imbwa yaifungirwa ndeyangu yangu yanga iripo. Saka inini zvakangondibata makuseni ndamuka imbwa yanga yakafira samwero ndamuka ndoda kuuya kunotaura ndakaona imbwa yapagedhi yapagedhi saizvozvo ndakaedza kuda kuenda pane umwe uyu kombi yakayobva ndapinda. Saka ndadzoka kumba ndakanzozvinzi Kayemba auya pamba achida kunzwisisa nenyaya yembwa achitaura kuti matadzi ari kuchera handizivi hamwe kati ini ndakafunga kuti zvakanaka kuti Kayemba zvauya ndakabva ndangotora zviro ndikaenda paKayemba semazvese. Ndasvika paKayemba tanga tichinge tichikufambidzana ndakasvika ndikatoti mbogoi ndiri pamba pangu mwana uyu ndakasvika mugera mwana wake akanditaurira mazwi ekuti ukaita zvekutamba pana vonobva wakudini wakumanya. Ndakatotora senyaya isiri ndikati ndadizva ndo zvandikuita ndobva ndagara pasi ndakazongoshingira kugara pasi. Baba wake namai wake wakabuda ndopo baba wakadarowo wakati hachichi hamino mai wakabuda wakati anga ari kugora zvakataurwa zvakawanda. Ndopo ndakati inini imbwa handiyanga iri kuku poyazoiswawo pagedhi pangu kubva uku mwana waye akandipindira saka urikuona ndakasungirira dzangu imbwa yako ndeyadhunza imbwa kuti pamba pako. Ndikati ini ndakura hangu kudai handida kumboona imbwa chiazvanzi ndo zvandiri kutaura izvo handida kupikisana naye. Tobva tati umwe wacho ndobva auya ndobva zvanzi ibva yataurika nyaya iyi zvikanzi isusu maposhoro tinawo vataida badza kumba kwangu. Ndikati mami nawo zvanzi ndikati badza toya mudini mutori. Pakataurika zvakawanda zvaingotaurika ndipo ndakabudisa munhu wekuti weduwe kukura kudai takati no varume asi kufirwa kwatakaita mwana uyu akandipindura zvinorwadza akataura takambofunga kuti nemurume here. Ndikati saka anga asi murume saka iwe chiuya waite chii murume wangu pamba pangu. Ndipo ndakabva hangu ndikabva nawo ndikati chiuya mutore badza ndikasvikotuma mwana wakarushaya ini ndikazoenda nebadza ndikasvika waripo handina kuziva futi kuti zvandaenda nebadza iri ava kuchenda kwangu vachiita imbwa vanga vati inda vaticherera imbwa ndokupa imari yanga iri process iramba ichidini ichienda. Ndakasvika ndikapa badza ndikagara vakacherera imbwa ndikapiwa badza rangu ndikauya kumba izvekuti takuda kupiwa mari zvazvitaurwa inana kudini. Ndechipiri. Yechi3 pamba pangu pakabiwa munozowa kana mukwasha auri pakabiwa grocery handingangoriona mukwasha yozotema mombe yakadi handina kutomboziva ndabirwa. Pandakachizoona kuti makii hapana mumba mabirwa handina kupuma munhu pakazoti ndikati rombo rakanaka pane chinopaitawo rufo ndikaendapo zvichadaidzirwa. Ndaenda parufo ipapo zveshuwawo ndakaonawo ndakatomboti handiendi because makii mumwe vanhu vanokatora makii ndikati ndoenda makii ati ndokuchinja makii kuti ndibvewo ndobva ndarabva ndataura ndokunzi nanyamukunda aiwa mbuya niyaishataurwa usiku handina kukwanisa kuenda because ndaingochaitoona zvakabiwa zvacho anga angori makatoni wakatora ndobva ndadini wakarara parufo wakazoya wakati mukomana wangu akaenda pakati nyaya iriyo mwana uyu achitaura kuti iye munhu anogara nemafuta akawanda zvakadaro achiti wamwe anodyei futi anga expire. Muri kunzwa handina kumbodii hangu ndikanyarara masikati ndakafunga kuti zvapera ndikachiendawo parufo. Tasvika parufo ipapo takasvika nguva yekubika ini ndakangogara semunhu handine nyaya dzangu ndandakangosvikarira. Akati akubva kumakuwa so akasvika akati imona mai kudya nyama mateni kudii here maite chii akataura zvanda pakazonditi gu mwana akaonererwa aida inini handiti ndobva zvapera
takaita nguwa yakwenda kumakuwa, tasvika kumakuwa nyaya yangu kuenda kumakuwa, indaenda kuti nyaya yangu idino ifambe. Tasvika kumakuwa paka zonzi zvidaidziro padaidzirwa zonzi akagara kuti pamberi kudai zvikanzi mbuya makono ari kuti kana paina akatorawo zvinhu zvangu ndokupira kuti mundidini mundidzorere unisati ndadini. Mwana waye akadaira futi akati iye munhu anogadzira mafuta akadaro mwati yamunjonja kuti anga yakasipai handiti ka ko ukagadzira ndirapa mudiki wangu anorwara handiti ko kana ari Charles anozviziva sekuti ndi Charles mai iyo kwedu kwekachingova wakagadzira mwana akazotopenga saka iye munongwarira kudaro. Saka ndakabva ndasimuka ndakanzwa hasha ndikasimuka ndikati ndini mbuya makono wacho iyai henyu asi ndaramba adini asema ndobva ndaenda pakazodibada kugoiwa mbatya ndobva ndadzokera ipapo pati kwako akungomanikidza chii ari kuita kunge ameno. Tagara ipapo paya tagara pamba paya pa wanhu wakanga upiwa imba wakungonzi wakupiwa mbatya dziri kuramba ndikanzi wapiwa akati ndizvipedzi ndobva ndanyarara hangu ndogara ndakazosimuka ndichiona kuti nyaya iri panhiri kutsvaga inini shuwa ndakasimuka ndikati kana ruda nezvangu anonditera haanake kutera bva ndaenda. Ndabva ipapo mwana wemanhero acho havanhu hana kurara aida kundipisira mba aida kupisira mbuya wake aida kupisira mapo machega aida kupisira mainini wake izvo aidaidzira handi private handiti tikatyawo kurara tikakangoedzawo ndi mangwana makusoni ndakapfuma ndakunotenga chikafu ndadzoka pakafamba zvavakandilongera ndachitaka njiro mukadzi wacho vakandilongera kuti imi mbuya zvamakaenda makanzi maenda kutora nyuchi mukasvika pagedhi mukakutura pagedhi saka tatakatomira kuziva munhu muziva ndakatadza kana kuti ndidaire kuti chii ndikanyarara hangu zvakanaka. Tapedza kudaro pakazoya nyaya yekuti iwo wanga kuti ndiyo ini handisi bhara ndinokuti ndoya kuzomangara nyaya yechikongo paka mwana wangu iye murwere airwara akarepa suddenly akabva angofawo zvekuti ndikufunga kuti kurepa iko ndovakaita asi mwana uyu chingwa anga akaremara anga asikatadzisira mazita ewacho akangobudisa kuti mwana uyu namunashi akandowasvika pani asi wandosunga kumeso tichi handina kana kumbomupuma kana kuti chii ndikanyarara hangu tikafambisa nyaya yokuti ndizotari takazoenda iye kaemba kuti anga ari pano kuti anga achitindire mhosva yedu ndiye akaenda kwaubvasika kunoti ada kuenzanisa neni nekuti mbuya waroramba wachinetsa chii changu mwana wangu ndisvo takaenda kwaubvasika tikasvika zvakaita kwaubvasika ndakafunga kuti nyaya ichatongeka ichipera sewagarisai. Kaemba akataura zvinhu zvacho zvekuva unotoona hako kuti ndizvozvo zvazopera tataura ndapiwa changu ndofunga inizvo tataura ndakaisvoti mwana uyu akasimuka kuti akati pamusoro wapashawarika pamusoro imimi mbuya kureva inini imimi makati uyatirare tese undiite murume kana imimi marara neni ndozokubhadhara mondibhadhara ndikati inini shuwa musodhemu kwachangari musodhemu yakabhuda ndikanti yaimini shuwa munisangati unozotumirira himai yakwati aiwataura ndikanzi heye makataura kutaura chokwadi nemurume wangati pasi ndakabva ndasimuka ndasina chimiro ndikasimuka hangu ndikaenda kupi kumba vakazotera mashure vakati mwana yanga kuti inini baba ndo wakanditaura kuti unotaura izvo kuti zvindirwadzi saka munondikumbira rudego kwambuya makona ini ndikafunga kuti rudego rwandinakumbirwa ndiye ndiyaitouya kana ndiri mbuya wake mbuya baya baya vazvatinisi apa kuti vakaedza kuti iwewe kana uko ndakataura zvegurosari ndirezereta ndakadhapa ugona apa wakunditaura makobva akadai saka ndakaona kuti hazvisi kutopera ndikasangana nemwana uyu pakangorongwa kutemwa handiri kuti zvisise zvikanzi ndaindatema munhu ndaka zvakambotaurika ndikoti kufa nekwamwari handiti zviri kungobuda ndikasangana naye amwene mwaranudzo masari anondiitira sondotya pane imwe poindi yondozosiya munini wake uyu akauya ndichitopfuura kudai izvi ndikamuona mwana iye ndakatema naye ndakagara naye mubereko wake wese wanga waripo iye angari ndakaukasana nemwana chikonzo icho ndakakwazira mwana uyu mwana uyu ane chibereko changu ndakaisa dhishi pamusoro pemba mwana uyu akateera chenji yangu kwanga mune munhu aisa dhishi akauya akandaidza kuti mbuya ndapiwa $5 ndikati unozoya naye mwana ana pandakamuonawo ndakumwa mutaura nemunhu ane chibereko changu ndakati naiwe wakutodzokera kumari yangu ndisati ndapedza mwana iye akataka kuti kandipfuura ipapapo aisi hama yako haufaniri kutaura naye munini wangu wabereki wacho naicho wakataura saka zvanondipa kuti kugara kwangu inini kana dai iri mbavha ndakashaya zvakawanda kana mbudzi handina dzimwe mbavha dzandinomboveshaba ndiyo mbavha dzacho idzodzisi nekuita kwacho anorwara ere mwana wako anorwara ere? Mwana wangu harwariba chii kana iniwo ndakatoshayawo kuziva kuti mbuya wane mwana wangu zviri kubva zvaramba zvakadaro ngei ndosaka ndakaenda kwashi ichindoti ishe honai nyaya dzakabvira kare
mbuya wani mwana wangu wakataura nyaya yembwa yawataura ndechokwadi, yemagrosari yawataura ndechokwadi, warungoti mwana wangu mbuya wa inini ndi ihanzvadzi yangu ndi mbuya wakarwa nasekuru wangu, wana wavo wese ndi vana mbuya wangu kana kuti ndaigarisana navo zvakanaka kusvika paextend yekuti foni yavantaura iyaiya ndakarasa foni ini ivo vakandinzwira tsitsi kuti muzukuru arasa chi foni, wakatsvaga kafoni kambuzi wakandipa, havana kutaura kuti uchazodzora kana kuti zvichadii, ndatengesa foji yangu gore rapera. Wakanditi ndipe mari, ndikati nhai mungatibvunze mari yefoni muti makandipa here murudo, kafoni kayakenge kari kambuzi akachashandi, mungandibvunze foni iyoyo here nhasi. Chibva aiwa ndoda foni yangu ndokunyararidza, ndangoti pamwe zvadi zvapera, ndozonzwa dzemwana dziri kuya dzakadaro ndibva ndanyarara. Svika ndaenda kwashe kundoti ishe ndinzwireyo nyaya dzemwana wangu nambuya wadzadini dzanyanya. Mwana wataura kuti mwana wangu akaripa mwana wa mbuya wakafuma kuyaumba kwangu mukuira, wakatuma mukomana webasa akauya, mwana wako aripa mwana wangu. Ini mwana wangu engamuka na 4:30 achienda achindorima mutamasha eGwasira masabhuku wangu inini. Saka ndenda kuti kana wamhangarira mwana wangu ari kusafe side ari kwashe, ndozodaidza ishe ndoenda nawo pasabhuku kwakuenda naye kwashe Gwasira nasabhuku ndio zvaitika, ndio nyaya iri papo. Zvikanza watorwa nemotikari naishe Gwasira waenda kwaRugoi, ndakataura kuti mbuya zvazvadai chiendai pakiriniki. Mabva pakiriniki moenda kwani? Kumapurisa. Waenda kumapurisa 4 days handina kunzwa kuti mwana asungwa kana kuti zvadii, mwana ndogara nayo haana kusungwa. Kusvika ndakati rega ndiende kuna Gwasira zvaka, ngati Gwasira mbuya uyo wakanyepera mwana wangu, nyaya dzavo dzawandisa, ini ndoda kuti ndivamhangarire. Zvikanzi aiwa wamhangarire ndimbuya, garai pasi mudini mutaurirane, ndokudaidzai. Patadaidzwa kwashe Gwasira hatonetswa kutsvaga mari yangu yedare pembari pakati ndemuna 12 October ndaenda kumba kwaShe Gwasira ndine mwana namai. Ndosvika paShegwasira ndiri kuona mbuya waripo navamwe mbuya nemukwasha namai machekeche muzvare venga varipo. Ndoda kukwazisa mbuya wabva waramba kukwaziswa, ndokwazisa machekeche akandikwazisa, ndokwazisa mbuya wandikwazisa, mbuya machekeche wandikwazisa. Ndikati sekuru tauya, zvikanzi aiwa muzukuru zvawauya haisiri nyaya yekumhangarira, toda kuti mutaurirane munzwisane mugarisane. Ndikati zvakanaka sekuru. Ndakaramba ndakagara pasi ndakanyarara. Mukomana wangu ainge akamira nechekumashure ndendagara pedyo nawo machekeche. Sekuru Gwasira wari kutanga kuda kuti wataure nyaya iyi. Ndakabvunza kuti ndo pakabvorwadza mbuya wandofunga kuti ko wamachekeche wari kudei pano mukwasha, kana tinoda kuenzanisana tinoita tiri tega, mhuri yekwamakoni nemhuri yekwakaemba. Wamachekeche wari watanga kutituka. Machekeche aibva ashatirwa semunhu wemurume ndakagara naye aibva ati simba andibata, ndakagara pasi kora wada kundisundza pamberi paShegwasira. Kusvika Shegwasira wakati handisi kuzvida panapa, ndikati sekuru ini nyama yanidaidzira pano ndafunga kuti mauya kutienzanisa, handisingazivi kuti mauya kutirwisa. Indakuenda vandasimuka vandaenda, ndozonzwa iye zvinezvi yauya tsamba yekutanga. Zvikanzi wakandirowa, ndinayo ngomwe mako wakarowa, ndakarowa mbuya Makoni. Ndikati inini kurowa mbuya Makoni? Zvikanzi wakawarowa, yakauya nemupurisa. Ndikati namborowana nambuya Makoni bai ana kurowana nambuya Makoni, handiwarowi ndimbuya wangu. Zvikanzi tsamba wakawarowa mbuya nekwatuka zvinyanzi. Ndokuti aiwa nombotuka nambowarowa bai, handizvisii. Zvikanzi chakudaidzai motaurirana. Ndaenda kwaShegwasira, handina kuzodaidzwa. Ndobva ndaona svondo rapera, ndiri kuketa foji yangu ndiri mumba, mupurisa abva auya neiyo tsamba yechipiri. Ndikati ko makambonitumira imwe yekuti ndarowa mbuya ndikawatuka zvinyanzi, ndaitei naye wamadondo ndio wakauya. Zvikanzi iyo nyaya inoonekwa kudare, asi yekutanga iyeyei yakakanzurwa. Ndikati yakakanzurwa, dheti racho rekuuya kudare nindauya kudare handina chandakaona, yakakanzurwa. Zvikanzi yakakanzurwa. Ndikati alright, ndichauya musi wa2. Saka nhasi
ndati ndiuye nemwana nambuya makondo wacho varipo nehama dzavo dziripo vana mai vachikichi nevana vavo varipo ndinyazonzwisa kuti vari kufambisana sei kutaura kwavari kuita mbuyavo kwekuti mwana wangu akavatuka parufu achiti magurosari kana ndakapanzwawo haana kuvatuka achiti imimi asi akataura kuti iwo mbuya vanomoti nhasi wabirwa nhasi ndakazvinzwa ini mangwana wabirwa zvinhu zvavanobirwa zvacho vanenge vachimbonyanyozwa nepi tisina ndio mashoko yakataura yandinoziva yefoni ndataura kuti handina kudzorera ndakati mbuya wakandipa murudo sezvataingoita kumagarisirana yataiita ndikaenda mumba kwavo nditi mbuya mumba kwangu ndaita dambudziko ndodawo mari waindipa kana $100 kana $200 wozondidzorera chi mari yangu ndichizodzorera ndatengesa foni kurakidza kuti taita agarisana waitondita kuti akaimba unozive ndiyo munoera bomba ndiye hanzvadzi yangu panapa nevana wavo ndichitofarawo nazvo ndisina pawazongotangana nyawo dzavo nemwana ndope ndisingazivi kuti zviri kubveipi zviri kuendei saka ndakapedza ndamungoti mbuya wari kundivenga here kana kuti wakuvenga mwana here vandangoti kubva tichawo ndakaenda kwasheka iyi nenyaya dzambuya yembwa yavataura ichokwadi chaivo imbwa yakamuka yakafamba ndodeukira pamba pangu mumendo ndodeukira pamba pangu ndopa ndakati mukomana pane imbwa yakafa iri kunhowa vana mai vachienda kubasa vanopfuura ichivanhuwira demandoifushira zikazi baba ndingafushiri ndega ndikati unodaidzewe manext door vari papa mbuya makoni nemukomana wavataura uyo zikanzi orit vakadaidzana navakomana havana kufushira imbwa ndozodzika ndongoona imbwa iripo kozoita sei zikanzi mbuya waramba nebasa ndazoti masikati mbuya wakabva wapfuma kuuya mangwana acho imbwa yarara iripo second day zvikanzi imbwa yadonzwereswa pageti ini hanombowapindura zvakaita ndairwara ndakanga ndisingafambi ndakabuda ndikati mbuya kana zvakadaro zvakanaka hapana chakaipa zvikanzi mwana wako ndiyaunza imbwa ndikati aiwa imbwa isitinembo ikadya imbwa yafa afa pamwe yaitwa poison imbwa yako inofawo saka dzedu tadini tasungirira dzenyu dzacho dzitodzisungira zvino zvemusinosungira manheru pamwe ndo dzadhonza imbwa kubva painge iri parodi kuisa pageti pamwe dzedzida kupinda muya dziona geti rayakiwa kana mbuya orit aibvaina imbwa yakazotorwa vanakomana vakafusira changamiro ini ndio zvinonyatsokuziva panyaya ende ndirozitaura pachokwadi mudarira mambo handina pandasarudzira Tiani. Hemachete muzvara wakutaurwa. Isusu takaenda kumba. Mai vari kushungurudzwa nevanhu avo. Akasike kuti akafodha akamborowa mai guru mukadzi wangu wababa. Saka isu takambofungwa kuti ndizvo futi zvakudini zvakudzokorora. Pataenda kumaomega tadaidzwa chinzi fodha achidaidzanisa nambuya makoni. Takaenda. Isusu mubvunzo wedu wangwari kuti iwo zvaidaidzira kumakoti grocery racho ranga raexpire. Wakariona kupi? Fodha akadaira kuti kumakoni munotaurwa zvese kana kuti mukadzi wako ndakarora naye hazvina kana basa izvo zvekudhifenda mwana wake. Tikati aiwa ini ndashaya chinhu changu pamba handiti iwo odaidzira zvinhu zvisingaiti unongochizvidaidzira chii. Mwana wacho akati inini ndoda kuti mundichenure nyaya yangu yandaurira pada munoda mundichenure ndakarepa tatende. Ndikati naikurai iwo unofanirwa kukura sezita rako uri munhu rudzi pese pese unenge ungoripo pese pese unenge uripo pamamba pako eri pambako uri munhu rudzi yantaurwa nebenzi. Isusu hatikwanisi kuchenesa ba asi takaenda kumapurisa yaenda namapurisa masembos akatorwa pachaendwa kuma-DNA pakauya pasina masembos akanzi ari mixed iwo uri kudino futi uri kuenda unocheneswa neuyu nemapurisa akati oraiti paakanga kutaura zvaanoda zvavo kuti ndakazobatwa izvozvo tikati aiwa zvino kanoda zvemumaoko isi zvemumaoko tozvidawo. Saka nyaya inozopera zvakanaka fodhi azosimuka akushaisha kutaura zvaanoda tikati ndo zvawajaira kushungurudza chirikadzi. Uyu mwana wacho akasara akagara ufodhi bvabuda bvaenda mai vacho vachibvadzo kwachitaura vachitora mwana. Ndikati imini mbuya munotora mwana mudoko here musiye chikanzi aianamutsvanamuzvaramwatara zvemumaoko anozorohwa chichichi. Ndikasaka ndini kutuma mwana chamunoda kudhifenda mwana wacho angochema yeye naimondikumbira regero nambuya makoni tanoda kukumbira regero nambuya makoni wei iyo mbuya makoni ndo anofanira kutokumbira regero kaiwe bhozi iwe itoda kubhadhara uchiite baba wako ndopaari kutaura. Saka zvauti handisi kuziya nyaya yake chai chaari kuiziya kuti ndobvumirwa here pane zvimwe zvinozofunga zvaari kuti foni ine handakuna fodhi kumba kwangu
mukadzi wake ndiye akauya tikataura iri tinoenda anambotaura kuwadhiri nenyaya yefodo Mudi Ford ndiye achifodi. Zvese anoda kugadzirisa hake handiti ine anongona kodipa papangu mukadzi wacho dai ari papa ndiye akandikumbira kuti murume wangu haana ndifungata kutaura vese izvozvi zvinto zvaikuitapo ine anogona kodipa wangu achikumbira koni ende handina kumbomuti ndinokupa unofunga mune musikana wangu anotumira hombe nediki mukadzi adarose mukadzi ndakambatanaidzwa kuti ichauya handiti ndaimupa foni rako pakati ndaimupirei kochiva pane imwe nyaya yakandifungisa ndakafunga zvakawanda nokuti Fodu yasi kutanga iye wati akafara kunzi akazorepa zvikurongwa zvacho izvozvo ane gore raakandisungisa ndikaenda kwaChinyamani achiti mwana wenyu abasvingarepa zvinozouya mumendari wakufunga handiti ndikaenda kwaChinyamani mwana wangu anga asikagoni kufamba but ndakaenda ndichema chiti mwana uyu ndiye akuda nesvingarepa mugadheni ndikasvika Chinyamani wakangotadzisa mwana wakabva tatodzisimiswa kudzoka heni kumba ndikachaenda fambisirwe handiti zvinenge zvichikuchishaya kuzwa kuti zviri kudini handiti inini handina kuti ndine chiine munhu kutaura kwemunhu ndakadai ndandiri muputsa mataraita mwana uyu kana dai ndashaya chiro pamba pangu mama ndiregerere handina munhu izvozvi ndakashaya chibhuku chandaifanirwa kudya ndozvati wakatodya ivo kwacho pakatoita nyaya yakaitika paraendekapa vakauya vakarwa nomumwe murume vakati tototi tichienda nakuya makoni imimi mwana wangu ndakasvika pano pari kudyiwa raisi nenyama yehuku wakatorepi imba raisi mazvona ikuru inogara pamutombwe ababa vacho vanenge vati vakasvika vakazviona handitika saka zvinonetsa mwana ndewake asi mwana mwenzi mwana haana ane wana wairi murume mukuru handiti regai kunoputa ndisina magokora murume asi mwana inini ndikakadze kufamba inini kuti ndafumukaka ndindiri hure rake baba vacho vakaenda iko kutabva pagwasira vakanzwa watati imwe muzvimbira makona chamudawa rumere wane chishoti chavo cheblack uyu poti ndese zvauti ndizukuru wangu ini ndakamuramba ini ndakutauraishe ndakamuramba ndikati handisi endaiti ndikataura nyaya yacho ndakabodaidzwa pamutumba parugadziriswa ndikasi kuti musandibate-bate vanozoti ndiri kudini ndinozowati akutose aiona kunge nyaya yaida kundirwadza ndofunga nhasi ndorara hope kuti yachatitaurira pandaida kuti uroi here wandaitirara neni ndokupa mari ndoita sei ndakapfigwa nemurume kare kare adamurwa zvakadaro tu yangu kwandiri Mimi kana kuti mbuya makoni apakani makoni ke munonje ndo divided makoni ke ndo straight pachi kwa makoni kwa makoni ndakaona Steven makoni munomuziva mai guru akarwa naFodzi akauya naokare akatsinda varwa nekutonga wati bata bata omirai kutaura mazviro Zete aye akafara murume wangu pamusoro ichangameti pamusoro ongwari kutaura akati mai guru akarwa naFodzi ndo statement ravo rekuti hanzi ndavarwa nekutonga waguribata bata akauya kuti akaitaura kuno last week mufeshingani mai pakayasakanditera ndiri paizvo kuti daenda ndisina munhu pamwe aida kutondorova akauya akavhundutsa akaita zvaanoda pakayasa muri kutaura muridzi wenyaya akanyarara tiri mudare nekuti ari unzi akaita zvinhu aripo hatisi kunzwa kuti unoti chii ende tiri kuona pamakuwa iweyo munhu ari kutaura kuti ndashayirwa nezvinhu zvangu iwe unopindura pamakuwa uchitaura uchiti zvakaexpire hazvina nebasa rese whether chakaexpire hachina kuexpire handiti chinhu chemunhu number 1 number 2 wachiziva sei kuti chakaexpire wakachiona kupi kuti chakaexpire pamusorida inini hangu panyaya yavari kutaura yekunzi ndakataura iwo wakasvika pamakuwa wakataura kufunyepa wakataura kuti ndashaya zvinhu zvangu saka pakaita mukomana wavo vanogara naye ndiye anga ariwo pavamwisa vanhu semagamba takagara tese avo watoenda vanobva vangotanga kudhiskasa vachitaura nyaya zviya zvekusi pataurwa nyaya vanhu vangokomendawo vachitaura semagamba paya ndopandingangotaurawo inini ndikati mbuya watogara nemakatoni ndanzwa kuti vapiwa makatoni ezvinhu nechichi ndatogara nemakatoni isu vamwana pavari wati kutotambudzika kutenga kana ka750 cheko ndo mashoko akabva arekodwa nemushandi wavo aishanda pamba pavo akanobvisa mbuya baba wako wataura kuti wakatotaura pamakuwa baba wako wakataura pakuti wakadaidzira watataura kuti chii akati chii pamakuwa akapindura kuti chii ndataura kuti pamakuwa akapindura kuti chii akapindura achiti mbuya vanogara nezvinhu zvakawanda sei isu tichishanda ipo pamakuwa kufaicherwa makuwa
pane wakomana unopira makwaroke paine uyu mukomana ndiko ndaive ndiriwo aitaura padaidzirwa here zvatopera vanhu vakufushira vana mai vaenda tasara tega varume imati akataura ini ndakasimuka ishe mambo ndizvozvo sorry ndakasimuka mwana uyu zvadaidzirwa navanyamukunda handi zvakabva kudaidzirwa chero manheru wachitaurwa maripoti akauya kwandiri kuti zvaimbotaurwa bedzi kuti ivo vanobva vatoramo vachidini handina pamakuwa pakuitwa zviziso ndopadaidzirwa kuti mbuya makoni wari kuti kana paine akanditorera handiti ndichinzwa nenzeve dzangu akapindura kuti ko kana ari charisi wanaona kugadzira majo sokuti anotaura chitu handidi kumbonyepaba akabvuma akataura ega bakanzwa kuti akaespire kupi zvese akadaidzira zvese zvikunatswa izvi ndibaba wari kufuridzira murume mukuru changamire nyaya iri pachena munhu achiuya achichema kuti ndaitirwa zvakati chazopa inini kuti ndipindure kuti ivo vanotaura kuti vari kubirwa zvakati vari kumbozvionepi tisina ndinenge ndapindira ipapo pakudii nekuti nyaya yaida kutaurirwa inini ndega saka mbuya zvavari kutaura ndiri kuona zviri chokwadi nepamusana pekuti izvo kana takawanda chichemo chauya dambudziko kubirwa ndi chinhu chakanaka saka ini ndazopinda ipapapo pachinzvimbo pekuti dai akapindira murume uyo akapindira nenyaya yekuti zvake asi zvatinoitawo kuri kudzora kuti zvatinoita zvakashata ine akatopinda ichitotsigira kutaura kutoti achinyomba endi izvozvo izvo tikazvitarisa changamire manzwi ari kutaurwa aya threat kutoitika maondero etiri kuita nepamusana pekuti mbuya wakadai wangataura nyaya yekuti zanzi ndinoti ndirare nekamwana kakadai zvinoita izvo ndiri kuona kuti chokwadi mbuya wasi kumbotutsira nyaya yavo iri pachena ngeiwe wega wega wakataura mashoko akaipa pane vamwe vanhu munhu abirwa iwe wega ukomenda zviri kutaurwa nababa wako kuti anga atoexpire adi unochengeterei mafuta akawanda unoti isitisina pamusoro chakamira inini handina kutaura kuti mbuya wakuchengeta zvakaexpire zvandakataura hangu ndakataura titori padare titofushira infact gora rakufushi ndakataura ndikati mbuya vari kuchengeta magurosari akawandisa kudai so isu vamwe tikushaya chi vamwe vachishaya chakaitika panyaya yacho changamiri kwakurungotaura kwengoti vanhu tatiri kumakuwa nombotaura zvawakazvatiri kuti isusu chembere yofa bere roonekwa riine chemutsaini aronzi auraya chembere ndiani munhu ari kuumbudza ari kuchema iwewo nyomba munhu anoti uri kunyomba pane vanhu vanenge vachiteerera kamashoko ari kutaura iwe wega ndiuri kubudirira pakuwanyomba nekubirwa kwawaitwa chikodzero chako chachiri chei ende pari kuonekwa kuti mune kusawirirana nekukubidzirana kwakawanda vanhu inini hangu panyaya dzese dzataurwa idzani kubva kunyaya yeimbwa iri kutaurwa nenyaya yemagurosari yacho zvakazotobuda pachena iwo wakaziva vanhu vakawabira magurosari nyangwe munhu akanzi akaripa ameni warungu munhu ari kunzi akaripa wakamuziva ndiani akawabira zvakahanzi mukomana anga ari pamba pavo ndiye mukomana akaita dhiri nevanhu vakaba pamba ipa ndo manzwiri atakaita zvinhu zvatakanzwa zvingotaurwa munhu akazvitaura pamusoro yeiswerida munhu akazvitaura nyaya iyoyo mainini wambuya ava wakauya kuna baba wangu wakatiregererawo maiguru wangu wanenge wakudi wakurwara kufunga hako panyaya dzese dzainzi mwana wako hapana nyaya yaakaita munhu ainzi akabauya akaonekwa munhu ainzi akakanda imbwa wakamuziva hausiri wesura hako waregerera wanenge wakurwara mainini ava
maidhoni Ndawasi. Kamseri. Inini ndikuona sokuti panyaya yamangamba panapa ndeyekuti wakawapuma chihure nekuwatukiriza zvakaira pakutaura kwako iwe kuti ava wari kuwana grosari rakawanda mumakatonzi zviri kumbobvepi zvanga zvichitaura kuti pamusoro chakaita kuti nditaure izvozvo handisiri ndakatanga kutotaura mashoko ekutsinyira nyaya iyi ndega patonawo mwana wakatotaurawo even nyaya vari kutaura yekuti umwe munhu akaroya mwana wake akatanga kupenga handisiri ndakazvitaura zvakatotaurawo nomwe magamba anga ari patati. Saka iwe unoti chikafu chauri kutaura chinova chiri mumakatonzi wari kuchiwana sei iwe kufunga kwako nekuti wachembera kapo? Handizvo zvandakambovana kubvunza kuti wakuchiwana sei. Ndiri kukubvunza kuti iwe kuti wari kuchiwana sei because nyaya ndeyechihure uri kuti awawanehura ndo yamangarwa panapa nekuwatukirira. Saka uri kuti wari kuwana zvinhu zvauri kuwana zvese wari kuzviwana kubudikidza nekuhura. Nanawo wati chihure pamusoro edare asi ndakataura zvinhu zvakaitika. Mai wandaivashandira pamba pavo muriwo nyange ugadheni ndaivapa muriwo mahara mukunzwa mabasa awo mazhinji ndaivaitira pamba pavo mai avo but ndakazotoshayiwa zvakabvepiwo chizonogarawo mukugara chaimo ukada kuti utsanangure zvimwe zvacho ilong process but mukugara chaimo inini ndingadai ndakatofa last year. Ndangotaura hangu pane point yangu ndakange ndafa inini ndatouyawo kubasa kutouya kwandakaita kunogwa hakusi kuti ndakabva kubasa kana kuti ndakatopera basa nekurwara uchizonofambawo mukufamba ndakanzwawo zvandakanzwawo mufamily medu pamusoro pevanhu vemufamily medu ndo amwe mazita evanhu vamanzwa vachitaura kunzi ndakawatuka ndikawapuma ndikawadiwa mwana wamanzwa vachiverenga zvazviri zvemufamily but ndakazoshamisika kuti nyaya dzakupinza vamwe vanhu vasiri vemufamily sei nyaya dzataida kufambira sefamily semhuri pane zvinhu zvainetsa. Una madoro ekudai? Pamwe pandakanga. Una madoro? I think nawe tingangorambe tichienderera mberi nekutaura. Endai mundogare zvakanaka. Handoni paine panoti tingade kuti vanhu varipirane. But inhau yekuti vanhu mugare zvakanaka iwe uchibata muromo wako murespect vanhu vakuru murespektane ndoziziva kuti wazukuru vanakaemba ndo wazukuru vedu vakuru wakarora kwagwasira muzana mai chimuka vakoma vakarorwa kwakaemba wakwasha saka vanga vachiona vanenge vachiti chii madzimai ende sofo oda kutora chiadvantage ende zvisingawirirani nechi mari yeselfoni yawakapuwa yanga iri mari aiwa yakazochinzi manje tiri pamikanye mai omukadzi wake akabva asunga mbuya wangu mari achiita zveachazviya zvekuti ndipei mari yambuya makona saka mai awa zvakawabatawo sezvatakaita munobva wanza wakabvaenda munobva watora mari kubva wanipa vakanipa yakadzoka pane pamwe pandandakangangwa pembo pakutagwaipa papa iye mwana uita kwawagwasira akadamunoita zita remunhu dai mamuchirirana nhingi ndiye akaisa imba pageti penyu asi yambonzi nhukanyu ndiye dai muchirirana brighton chitakatira ndiye ari kutanga munhu akaisa imba saka unobva washaya saka takagara zvedu zvakanaka zvekuti ugaro wamunoita Maifunzo kuti mukomana akadzosera makosta ambuya ekumuudza kudai zvinogona kuti mwoyo wavo unogona pamusoro pezvataurwa namaseko ndakati kutoona kuti kugara kwemhuri mbiri idzi baba wamwana uyu vari kunzi wakarova maigumi ekumba uko mwana uyu mukomana anokuda kuti mungodzwa fungandavezvakuita kuti zvanga zvakadini kuti munhu muwapetsamba muwakumbirira protection order ndiye makore wagara awari sei. Second motion.
ndo zvatiri kutaura kuti isu kana vakasandogara zvakanaka ndo zvandandiri kuenda kuti ndoaadvise kuti vanoenda kumajestic court vopuhwa protection order kana pakanga paine ugaro husina kunaka. But maonero angu andiri kuita vanhu vekuti munhu akaziya role yake pacommunity vanogarisana zvakanaka pasina kuendeserana kupedzera mari kumakotsi nekuenda kumakotsi, nekuti vakomana vachandonyora mapepa avo vanenge vachida mari, muchada mari dzakawanda dzekufamba dzekudii, iri nhau yekuti munofana kuti mundogara, nekuti zvinhu zvavo zviri kutaurwa umbowo hwekuti pakabiwa haunaye umbowo hwekuti akaba ndiani, nekuti inonge ichitoda iri criminal yoitwa mainvestigations yekuti pane pakabiwa. Right, kutukana kuripo kuti akatadza kutaura pane vanhu nenhau yekuti ugaro hwavo hwagara husiri vanhu vari kutukana nekufungidzirana and so forth. But pane ukama hwamunofanira kuti murespecte moenda mondogarisana zvakanaka, kuti tione kuti pane pangaripiranwa, hationi kuti paine panoripiranwa. Iwo wakapedza mari yekuya kudari takabvisa $70 tikazouya nevanhu 4 musuya nhasi vangani imari dzandiri chibhadhara vane vanhu 4 chekutanga wamakanzi iye ade ndotongwa musi wa 6 nhasi tiri wangani. Right. Handioni pangatoite shared cost dzekuunzana kudare kwamaita, makosi angatoite shared 70 plus here, which is $80. $80 iyo abhadhara mochishayana $80 iyo yamaunza kuti ndo zvatotaura kuti nhau yekungogara zvisina kunaka munoramba muchiburitsa mari, unobvisa $40 yekuwarifanda, iwo anotorawo $40 yawakabvisa. Iwewo yawabvisa mari yako yemakosi ya 2020 chine chikwere $20 kuno chinouya rini, which comes to $60 wachidzorerwa $40. Sangamire ndinotenda ini ndiri kuri ndakaima 40 amadondo akatosvika ndikuita 40 kuti ndotengesa handisati ndaane mari kuti ndipedze kutaura ndichaibhadhara yake acho neyamataura $40. Saka kubhadhara kwangu ndekuti panovhurwa maflues forge yangu yari akavharwa for holiday, akavharwa for holiday. Paanongovhurwa first week iyoyo ndikangoendesa forge yangu ndinouya pano, ndichibva kutauni ndinouya pano iri $40 plus 20 $60. ndichaibhadhara ashandi then $40 vanodzorerwa $20 ndende plus 10 mukuita shared cost dzedare dzekuunzana kudare 40 yenyu yekutakura vanhu venyu yebhazi munozvionera, ava $40 yavo neyavo yebhazi vanozvionera. Saka taita shared cost yemasamoni ndo yataita shared cost kuti zvine mundogarisana zvakanaka. Hatina kuti each part to bear own cost kana kuti zviita shared cost, and mari yataona yedare yamunofanira kuti mudzorerane $80 yemasamoni ekuunzana kudare ne$10 yawabvisa yemudare. Saka to come to $80. Saka unobvisa $40 musi tomupa by Friday next week anenge avhurwa ndii by Friday next week unenge wabvisa $60, $20 ndeyedare, $40 mabharani woita refund. Endai mundogare zvakanaka,
musangoite vanhu vanongotukana muri maneighbors. Okay.